ma red flags mu relationship yenyaka nyanya. Chokwadi prophet. Ramba naye. Tanga wanduudza kuti une vangani izvozvi. Young men. Prophet. Ndaoneswa mukati memudumbu mako ku right kuine mvura irimo but mvura iyi yakanyanya kusviba. Ndokubva Jehovha vanditaurira kuti iwe une urwere uri mukati menyama dzako. Chokwadi prophet. Pane nguva yaunonzwa mudumbu nenguva yaunonzwa pachest. Chokwadi prophet. Wakambotaurirwa nyaya yema-acids here nana chiremba. Saka ndoda kuti Jehovha vakubatsire kuti upore nasi kwete rimwe zuva ndozvataura Jehovha. Ndotenda prophet. But chandinetsa ndapinda munzvimbo inonzi muFakos. Ndo pandanopinda muroad but road ine zita remuti like mubvamaropa. Chokwadi prophet. Now ndiri ipapo ndiri kuoneswa itakshop here yandiri kuoneswa. Takshop prophet. But takshop inenge yabamunini ndiyenyu here. Ndiyabamunini prophet. Ndo pamuri kutengesa. Chokwadi prophet. Ndoda kuprofita zvandaratidzwa naJehovha patakshop ipapo. Chokwadi prophet. Ndaoneswa wauya kuzovharwa mari. Asi mari yauchavharwa ucharohwa chekuHarare. Nokuti ndaona pasvika vanhu asi vanhu havasvika ndobva vasikukuverengera mari paine dhiri ravanga vachida kuita. Ndokubva watoiona mari iyoyo. But pakupedzisira vane zvavaita ndokubva vanokuchinjira mari vakakupa mari yefake. Izvi zvandiri kutaura dai ndasina kuzviprofita wanga uchipinda muChristmas watonhorerwa because wanga uchivharwa mari iyoyo. Batsire prophet. Ha? Batsire prophet. Wakambo sei vanhu ava vakafanana une mutwini here paupenyu hwako? Chokwadi prophet. Now listen to me now. Ndoda kuti Jehovha vakuitire zvakanaka. Iwewe nemutwini wako mese zvifai. Totenda prophet. Ako kambeba ako. Ako. Une wapo here? Alright, ngatisi. Ngataureniwo kumarimba. Chokwadi prophet. Anonzani? Talent. Kana utani? Kana uti chengetai. Talent kana uti chengetai. Totenda prophet. Right, na talent uyu endai munorambana yenyu. Kana njite ndai munorambana ndikutokubatsirai. Totenda prophet. Because magara munongotsamwidzana nguva yakareba. Chokwadi prophet. Pane nguva yekuti unongoti wakagara iyo bva kutsamwira kuti udi kuyazondiona. Iyo wobva wati ndendiri pabasa. Chokwadi prophet. Mopedza nguva muchingoramwidzana. Zvimazuva musingataudzane. Chokwadi prophet. Mozonyengetedzana iwe. Prophet. Ndanzina Jehovha zvino kwazviri kusvika. Sekundandama kwawaita pandakubvunza kuti une vangani ndokundandama kuchaitawo iye ndikamubvunza kuti ane vangani. Batsire prophet. Ramba naye. Ma red flags mu relationship yenyaka nyanya. Chokwadi prophet. Ramba naye. Nyaya dzemoya mumbofa makarambana muchatoenda munogara pasi mumwe ari pamakumbo muchinyeperana kuti Freddy amenoya anoita oya baby unozai ndokuda asi muchachema chete. It will end in tears. Solution yemusikana ndeyekurambana. Chokwadi prophet. Tsvagire wangu prophet. Ha? Ndokumbira uratidzwa wangu prophet. Akangwara. Tanga wanduudza kuti une vangani izvozvi. Prophet. Shimbo yogara kwa hapa mkomana wewe. Emboti pakaipa. Ashedzera kuti pakaipa.
Father, I pray for complete healing. Maasits ngapere. Ngaporeswe nistera Jesu. Mupe business rinonze rake. Amen. Agati concentrate nesho utano zvemujolo izvo.